ndinokuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. Yes. Sekutaura kwandaita mazuva apfuuraya kuti ndikange ndabatanidza mishina ndabatana nevaimbi vangu tichange takukupai hurukuro dzatinoita nevaimbi. Yes, mukati mezuva ranhasi ndiri kupinda kunyatsime college kuchitungwiza kauko vanoziva kuchitungwiza musha mukuru. Ndiri kunobatana napastor Matende vanofamba nechikwata chinonzi The Power of His Glory. Yes, album rinonzi ndiye Mwari, album itsva rine dzimbo 7 dzinoti tinoteremuka samasimba, ndogamuchira Jesu, taura turai mutoro, tichamuona, ndinoimba naJesu, ndodaidza Jesu. Ndomambirira rakaita album racho, ndo muimbi watinaye. Yes, tanga gore rino zvanga zvakasunga right. Tiri kugadzirira kuti tizonyatsobatana navo zvakanaka tichizonzwa hurukuro. Rega nditore kambo kanonzisa masimba kubva paalbum ndiye Mwari, Pastor Matende. With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Baba
listening? Are you listening to the station for every nation? Yes, ndokamba kanonzi Samasimba kubva paalbum ndiye Mwari. Pastor Matende vatiri kubatana navo vari muNyatsime College muchitungwiza umo, ndo kuma areas kwavo, ndo vatichange tiri kutaura navo pachirongwa chekutanga mukati megore rino, chirongwa chatinokurukura nevaimbi, chiri pati yehuchi pasina nyuchi kusumudza vaimbi kambo munamatu chaiwo kuti Mwari Samasimba ndinokumbirawo simba kuti mungondichengeta muchingotidzvengesa mukati menguva dzese. Ndodairo mukuitiro zvakanaka. Album rine 6 tracks. Rega nditore kamwe kambo zvakare kanonzi Turai Mutoro. Munamato zvakare uyu kana une zvekuremera ka tizira nazvo kuna Isho Masimba ose, ndo chete vanokwanisa kukununura, ndo chete vanokwanisa kukudzikinura. Patara Mwari wangu, vari kutambura Mwari we, vari kutambura oparara Mwari wangu we, turai baba wangu, turai Mutoro, turai baba, turai Mutoro, varipo vakaremerwa Mwari wangu, vari kuremerwa neupenyu Mwari wangu. You're locked on to the hottest station, Zimnet Radio. Turai baba, turai Mutoro, turai baba, turai Mutoro. Tinatsonerera pakati pedu Mwari wangu, sakarasikirwa nevabereki, vari kutambura, uyai
patinoremerwa Mwari wangu nomutoro uyu toitei nai Mwari we vana venyu vaparara Mwari we turai baba wangu dziripo pakati pedu Mwari wangu we anochema vari kutambura Mwari we turai baba wangu zoro yedu we You are listening. Are you listening to the station for every nation? Hakuna mumwe angatiture mutoro uyu Mwari we vari kutambura titirei mutoro wedu Mwari wangu haleluya saona zasimuka Mwari tosaya wekutaurira Mwari wangu we tinodana kwamuri Mwari tinodana kwamuri Mwari wedu turai Mwari wedu saona zipere Mwari varimo vari muzvipatara umu Mwari wangu izotorai mitoro vari kutambura vamwe vacho vari kutoshaya nemari dzekubhadhara for medical services. Zvakaoma kani zvinhu zvinenge zvakaita kumunikidza kunge unenge uri pachimona uzwa chaipo. Ndipo kambo kanonzi turai mitoro kubva kuna Pastor Matende, muimbi wedu watinaye mukati mezuva ranhasi. Makadiko mese muri kutibata ndinokutendai zvakanyanyisa nerutsigiro rwenyu. Right, zvava zvaita zvakanaka kuti manzi madzinzwa, manzwa mafambira avo, manzwa level yavo, manzwa marongero avanoita musambo wavo, nyangwe nedzwi ravo kuimba kwavo kwavanoita. Zvabva zvatisvitsa panguva yekuti tichibatana navo tichivapinza pachirongwa tifambe nayo. Right, Pastor Matende makadiko. Yes, ndinokuchingamidzai pachirongwa uchipasana nyuchi. Mungade kuti kwazisira here vateereri neni wacho mobva matiudza kuti Pastor Matende ndiani uyezve makatanga rini zvekuimba izvi? Kwazwai DJ Mafaro, mufaro wangu kuva pano. Ndinotenda chaizvo. Kwazwai mose hama vose vakateerera, kwazwai mose muri kwamuri vari pachirongwa chino. Ndinoti ndokwazai zvakasarudzika muzita raJesu. Pastor Matende murume anogara munyika yeZimbabwe, akaberekerwa kunonzi kuhwedza kunjanja uku. Ndokwatakaberekerwa kunonzi kumanyanga, iri hwedza area ndokumusha. Iye zvino ndinogara kwaHarare kunonzi kuchitungwisa, ndokwandinogara. Zita rekuberekwa ndinonzi No Rest Matende. Iro zita rekuti iyo Pastor Matende razita rebasa rokushumira. Ndinotenda Mwari chaizvo nepaandisvitsa. Ndinongotendawo kuti Mwari wakaramba achingondiredzera pabasa rake. Zvino tingoripo sezvamuri kungoona kudai DJ Mafaro. Mwari vari kungotiitira zvakanaka. Ndinongotenda Mwari. Ndiri murume ane mhuri yake, vana vatatu. Zviro kwazvo ndotenda vakomana vese, ndotenda Mwari chaizvo.
Tanga kuimba ndingangoti ndakatanga kuchechi. Ndofunga pandikati ndakanyatsotanga kunyatsoita zvekuimba muchechi. It was muna 2005 ndo pandakatanga kunyatsoita zvekuimba, and then pandazorekodha first album randakaita ndakarekodha neinonzi Tariro Yashe, anonzi Anababa Dhorobha, Anababa Kandira, vatakaita nawo album ana Baba Guzha yainzi Ariko Munyaradzi. Ndinotenda Mwari ndakakwanisa kuisawo 4 masongs paalbum iroro Ariko Munyaradzi. Mwari vakatibatsira muri muna 2007 ndopandakatanga kupinda mustudio, and then 2011 ndopatakazopinda mustudio zvekare neinonzi Disciples Campus. Patakasiyana ndabuda kuchikwata chetariro yaJehovha, tariro yashe chakazongopararawo nekuda kwemaringe ekubata kune kuchida kuitwa vanhu vanenge vachibata mararamiro anosiyana, saka chikwata chakazongoparara. Ndopandakazopinda kune inonzi Disciples Campus, ndobva taita album ratakaita hakuna rimwe zita, ndokubva yarira kwazvo ikakurumbira zvakanyanya. Mwari vari mubatsiri wedu muna 2011, then vandazoti muna 2000 ndobva tagara pese apa ndikamboti batei bijana, ndikati fambe bijana nevabati vaJehovha. Satina kunyanya kuzogara zvedu zvekusvika kupinda mustudio hatina kuzopinda, asi takambofamba tose tikaenda kuMozambique tichidii mashows tichiita tese, saka asi hatina kuzopinda zvedu mustudio tasinge tasiyana. Ndo pandakazozoti chiregai ndimire ndega nditange kuzviitira ndega music. Saka ndo pandakazotanga kuita album rangu rekutanga muna 2017 rinonzi Anointed Scriptures, rine 6 masongs. Ndabva ndapedza ipapo, ndobva ndanzwa nyika yadairowo vanhu vari kugamuchira, ndikati zvakanaka kuti ndikande imwe. Saka muna 2019 ndo pandakakanda rimwe album rinonzi iro Ndiye Mwari, ndo rakaita second album rangu. Pandazoita 3 masingles kusanganisira imwe inonzi Jesu Wakanaka, ndio maningirina andakaita maalbums andakaita sofa nepandafamba. kune vari kutibata vese yes ndokuchingamidzai pachironga huchi pasina nyuchi. tapa chikamu chatiri kutaura nevaimbi. nhasi muimbi watiri kutaura naye ndi Pastor Matende, vanofamba nechikwata chinonzi The Power of His Glory. Album inonzi Ndiye Mwari ine 7 tracks. Yes, kumushanzi kuwedza kunjanja kwamanyanga uko vanenge vanopfuura pamasara kufa ndo imwe chete area yana mukoma makingwazi mwana wamaisisiri yanzi vanopfuura pamabhuru mango pajaya pakaoma pakaipa mainzwa nhoroondo yekutanga kwavakaita kuti zvakatanga rini, uyezve muri mane mhuri yake. Tinotenda Mwari naizvozvo. Right, Pastor, mungade kutibatisa here kuti the power of his glory yakamira sei chikwata ichochi ichi? Mungade kubva mangotibatira zvakare kana mune any collaborations amati maita kuimba nevamwe vaimbi vamati mabatana nawo either maprojects avo kana maprojects enyu imomo? Pabhendi apo ndo pachiri nenyaya mbijana DJ Mafaro, asi ndinotenda kuti Mwari vachatibatsira zvavo. Izvezvizvi ndine mabacking vocals chete, ndine vanobheka chete, ndo vandinavo. Mwari vachitibatsira zvikwanisiro zvichizokwana, I think bhendi rinofanira kunge raakuzokwana kuti ringe riripo, kana zvinonge zvichifanira kunge zviripo zvavepo. So far ndingori nevanondibheka, and then kana tingoti izvezvi kana tikadedzwa kune tadedzwa, tinongotora vatinotora, toenda vatinohaya kunoridza tonoridza. Tina vakomana vaakuzivawo music yangu iyi, nokuti ndinongovatora at any given time, but hatisati ane vedu vekuti taane vedu vatinogara navo chaivo ipapa pasati paita. Sure, ndine vamwe vaimbi vandinobata navo, imwe nguva ndobatsirana navo kana kuti vandoita mafeaturing navo. Apa ndakangoita featuring yandakaita I think imwe chete, iyoyo Jesu Wakanaka iyi wakatorerwa pamuchinjikwa, yandakaita naTraimo Bande naJoseph Tivafire. Again ndobva ndazodaidzwawo ndikaitawo featuring yandakadaidzwa naBethan Pasina waKongolomi, akandidaidza tikaita featuring paalbum ravakaita last year
song iri panumber 1 yachona inonzi ndiye wakafanira ndiye wakafanira ndiwo wakafanira. Iyoyo takaita tose. So ndinozvifarira kwazvo zvokuva nevamwe vaimbi muindastry vandinoimba navo nokubatsana navo. Ibasa rakanaka zvinosimudzira kazhinji kunyanya kwatiriwo isusu vaimbi vari kusumukira. Mwari vari mubatsiro wedu unonzwawo kusimba. Kune vari kutibata vese ndiri kuchingamidzai pachirongo uchi pasina nyuchi. Nhasi ndiri munyatsime college vandiri kutaura napastor Norest Matende vanofamba nechikwata chinonzi the power of his glory. Yes, album ndiye Mwari. Musakanga subscribe pa Mafaro huchi kazviende kumberi. Musakanga subscribe nzondakuramba nchidzokorora dai kurova kabhera ako ikako kabhera kako mukangarova chete patinongozo uploada zvitsva munobva maziiswa chop. Regati ti nhoroondo zvikavhirane nemhanzi ndikudzokera paalbum nditore kamba kanonzi ndinogamuchira Jesu. Yes, ngatigamuchire Jesu mukati meupenyu hwedu. Kune vasati kune vakagamuchira Jesu ngatirambe tichivadaidza mukati meupenyu hwedu nekuti ndisamasimba. Yes, vatichaona kana tazokunda panyika pano uyezve vanotiturira mitoro. Yes, toramba tichiteremuka. Ndafamba nemazita emhanzi dzacho dziri papapa itori mharidzo pairi papapa. Rega tikanzwe kambo ndinogamuchira Jesu kubva kuna pastor Norest Matende. Airarama banyika asindairarama ndoga. Airarama banyika asindairarama ndoga. Tikabata zvakawanda pandairarama ndoga. Takabata zvakawanda pandairarama ndoga. Asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri. Asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri. You can never go wrong with Zimnet Radio. Inoti uyai Mwari, uyai mutonge mandiri. Dinoti uyai Jesu, uyai mutonge mandiri. Dinoti uyai Mwari, uyai mutonge mandiri. Dinoti uyai Jesu, uyai mutonge mandiri. Dinoti uyai Mwari, uyai mutonge mandiri. Dinoti uyai Jesu, uyai mutonge mandiri. Asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge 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 mandiri. Andaikunda panyika musina kupinda mandiri. Andaikunda panyika musina kupinda mandiri. Andaikunda panyika musina kupinda mandiri. Andaikunda zvenyika ino musina kupinda mandiri. Andaikunda panyika musina kupinda mandiri. Andaikunda zvenyika ino musina kupinda mandiri. Asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri. Asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri.
asi nhasi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri, asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri. Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Mufaro wangu ndimi, mufaro wangu ndimi, mufaro wangu ndimi, rugare rwangu ndimi. Asi nhasi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri, asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri, asi nhasi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri, asi ndinogamuchira Jesu kuti atonge mandiri. upenyu hwandairarama ndaingozviita hwandari ega anozviitira tunhu twake, asi ndakazoona kuti aiwa ndina kungwara nhasi ndogamuchira Jesu kuti vave vanotonga mandiri uye vanotungamirira mune zvese mukati meupenyu. Ndo zvatinoda mufunge mhuri yeZimbabwe. Shuwa tega hatigone, Mwari vanotigonesa misi yese, ngativadaidzei, ngatifambei navo, ngatityei mitemo yavo yavanotidzidzisa. Toramba takaramba tiri kuright side yemitemo iyoyo, nekuti ukaita crossover mitemo inodiwa naisho masimba ose wairasa, nekuti nyasha dzavo dzakakwana, nyasha dzavo zhinji hadzikwanisike kumezheka nyasha dzavo, saka vanotiitira nyasha Mwari patinovatadzira ipapo, asi vanoramba vachingotichengetedza takadaro. Saka ngatizozivai the weakest points dzedu toedza kugadzirisa ipapo. Ndokamba kanonzi ndinogamuchira Jesu. Yes, ngatigamuchire Jesu kubva paalbum ndiye Mwari. Pastor Norris Matende vatinawo pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Right, Pastor, mungade kuti batise here kuti manzi yenyu yakagamuchirwa zvakadini, uyezve pamunonyora apa munopuhwawo sei? Muri munhu anorota here mimi, kana kuti muri pamunenge muri kuti pamunoverenga Bible paya pamuchigadzira mharidzo, then motobva matoona kuti iyi nyaya ndinogona kutofamba nayo ikatoburitsa song? Tibatsireiwo ipapapa, tibatisewo ipapapa, tione kuti munozvipohwawo sei mimi. Ya manziri kugashirwa ende yakagashirwa zvakanyanya kubva pane song yanda ndichitaura iyo album ratakaita neDisciples Campus. DJ Mafaro ndikangoti Mwari vakaita zvoshamisa zvokuti kunyange nazvino vanhu vachiri kungonetsera song yandakaimba ipapo inonzi hakuna rimwe zita. Ndikuona vanhu vazhinji vari kuida zvakanyanya. And then paalbum rekutanga ratakaita handakazoita ndandega anoita scriptures rakagamuchirwa zvakanyanyisa, rakarira paredhiyo. Again iri randazoita 2019 rakafamba zvakanyanyisa, rikagamuchirwa zvakanyanya. Song samasimba yakanyanya kutenderera zvakanyanyisa. Ndinogamuchira Jesu dzakatenderera, tiri kunzwa kuitirwa zvakanaka nekuti music vanhu vari kuigamuchira. Fonerwa kunana South Africa, nzvimbo dzakasiyana siyana vari kuratidza kuigamuchira music. Ya pakugadzira music apa DJ Mafaro panoti netsei, asi nyasha dzaMwari dzinozongozarurira. At times ndinogona kutongoigadzira song tongotizve kana 2 hours chaidzo ndienda topedza kugadzira song nekuda kwenyasha dzaMwari. Koitawo dzimwewo dzekuti unogona kuitawo nguva, but kana kuri kuita kugadzira music hachisi chinhu chiri kumbondiremera kuburikidza nenyasha dzaMwari. Tiri kungonzwa mazwi ari kuuya ari kungotaura shoko rokuti tiparidze nenzira yekuimba. Saka hasi kumbonyanya titorera nguva yakareba tiri DJ Mafaro, tinenge tatobuda neshoko rinenge rinoporesa nekudzikinura nekusimbisa nyika yekwedu nevanhu vekwedu kuti varambe vachipfuurira mberi muzvinhu zvokunamata Mwari. Ini handiite zvekuroteswa hangu muna Mwari. Chazvinoita ndezvekuti DJ Mafaro imwe nguva ndogona kutongoshayiwa hope manheru. Ndinotoziziva kuti Mwari vane chavari kuda kutaura kuti ndinyore esong.
saka at times okuna kungoshayiwa hope ndotonzwa manzwa akutouya and then ndakutonyora pasi mangwana makuseni ndakutoriyesa ndakutomaster yakutobuda. Saka tinoita nenzira yekungozarurirwa, imwe nguva takatosvinura, imwe nguva muzvinhu zvinooneka nezvinobatika zvenyika zviri kungotiparidzira kuti tikwanise kunyora nziyo dzinoshumira nekudzidzisa nekunyaradza nyika yekwedu. Tinotenda zvakanyanyisa. Yes, Pastor Norris Matende ndo muimbi watinaye pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Makadiko mese murutibata Zimnet Radio, munotibata pa www.zimnetradio.com. ndikuitira kavaye vanozonzwa kunana YouTube uko, vanozonzwa maclips akutendera musocial media yes, moshaya kuti ko nepenyora yacho inombobadika papi. Yes, tiri online radio station 365 days kaka 52 weeks pagore, ndo pamunotibata ipapapa. Right, mazvita netsananguro Pastor, mazvita netsananguro Pastor Matende, mungada kuziva kuti vari kuchitungwiza musha mukuru Nyatseme College uko ndo kwatiri kwabata vari. ini zvavo ndiri South East of England, Desert Studios. Chirongwa tiripo pakusumudza vaimbi. Tikange tanzwa vaimbi kudai izvi, aiwa, ropa redu rinotanga kubhamba, totanga kufara tichivaunza pachirongwa. Right, Pastor, mungade kutibatisawo here imimi kuti sekuonawo kwenyu neexperience yenyu mumhanzi, mafambiro akuitwa zvinhu, ari kuita zvinhu mumusic industry yeZimbabwe, zvii zvingada kuitwa kuti zvisumudze vaimbi? Apa tikutarisa muimbi wese, tisiri kutarisa vedzimbo dzegospel chete, asi vese veben groove, vesungura, vanorova michongoyo, vanorova muimbi chete. Zvii zvamunofunga kuti zvingada kuitwa kuti vaimbi vaZimbabwe vasumuke kuendawo kusvika pamalevel ane vamwe vaimbi vedzimwe nyika? Ya, ndinofunga kuti zvingakuda kuitwa kuti vaimbi vemunyika yedu yeZimbabwe vasimudzirwe, zvingaitwa kuti vasimudzirike. I think ndofunga paida kuti kana tikakwanisa kuva nemukana wakanaka wekuti nziyo dzedu idzi dzikwanise kutengeseka nenzira yekuti kana ukatengesawo unowana something, I think zvanga zvakatinakira. Zvinezvi music yedu haichakwanisa kuti uti ukaenda kunorekodha mari yawaburitsa kuti ukwanise kuzoiwana zvinenge zvakatooma, kana usina masponsors nevanokutsigira zvinenge zvakatooma. Sazvino so ipapa palast year takatadza kutoburitsa nekuda kwemafinances, mari dzasina kutombomira zvakanaka, handisina pekuti titangire album riitwe nekuti rinoda mari yakawandisa kuti album ringe richiitwa richipera. Saka I think dai pakwanisa kuwanikwa mukana wekuti kana vanhu vachinge vairekodha music yavo vakwanise kuitengesa ichikwanisa kuvadzorerawo mari, vaimbi vanogona kusimudzirika, because chinhu chihombe chakanyanya kukoshera muimbi inyaya yemari yekuti akwanise kudzokera futi mustudio ararambe achienda mberi nekuraramawo iye, kuti arambe achitsungirira pakudini, pakugadzira music inorapa nyika yedu. Mapapa takapaye patinezengeti kuti wediwe ngatizotsigirewo vaimbi in cash in kind. Ukanga watumirwawo album remunhu paWhatsApp, unokwanisa kuchibatawo muimbi wacho kuti ai ndatambirawo album renyu panapa, asi kuappreciata basa ramakaita kuti makapinda mustudio makashandisa mari dzakati wandei ndongokandirewo mbichana. Ndokutosumudzana kwacho pachedu mufunge. Tikasadaroka vaimbi vedu ava they will struggle kuti vatiburitsire mhanzi dzinoita kuti tinzwe kupona, tinzwe soko at all times. Andemaona because album iri kana uchitorova itori mharidzo pacharo, saka unoramba uchingorirova on and on. Asi muimbi achada kuti adzokere mustudio zvakare kuti akwanise kuita sei kurekodha another album. Saka ngatikwanisewo kungoreturnawo the favor yekubatsirawo vaimbi vedavo kuti zvinhu zvacho zviite sei zviite. Right, Pastor Matende, mungade kuti zivisawo here kuti ndevape vaimbi imi vamakakura muchifarira, uyezve inspiration yakabva panani, yakabva papi? Kuvabereki here kana kuti mune vaimbi vamakachivawo vamakafunga kuti vaimbi ava zvavari kuita zvakanaka izvi, inini ndinozvida? Tichikura vaimbi vataingofarirawo DJ Mafaro ndivavo vana Leonard Dembo, vana Leonard Jakata, ndo vatakakura vachiridzwa, saka ndo vataitofarira ivavo zvakanyanya, namadzibaba Zakaria, ndo vataitofarira zvakanyanya, naThomas Makion taivafarira zvakanyanyisa munguva yachona iyoyo, ndo vairira. Saka haiwa vaitiitira zvakanaka zvakanyanya.
ya kana pari pakuinspaiwapo ndingatodzokera kumashure because ndakatanga zvekuimba izvi ndiri mupostori chaiye akakwana ndichirova chaiko saka saka ndingangoti kuma 2005 ndakanyanya kubatwa zvakanyanya nevabati vajehovha. Varume vakanga varipo vana Wiseman, vana Timothy Magaya, ivo varume vakandibata, vana Kumbulani ndo vakandibata zvakanyanya vakandisimbisa muchinhu chokuda kuimba ichi. Ndo pandakazotanga kuita neiyo tariro yaisho yatakaita muna 2007 ndo patakaita first album ndichinyanya kuinspire stereki nenziyo dzechipostori dzaiimbwa nevabati vajehovha ana Wiseman Magaya. Ndo vakandisimudzira ana Mamrod Magaya ndo vakandisimbisa zvakanyanya. Zvakabvira kunaka izvi. Yes, ndo zvatinoda izvozvo kuti tinyatsonzwa mbune vaimbi vacho vachitaura kuti zvakamirawo sei, vakazvipuwawo sei, vakazvitangawo sei. Tiri pachirongwa uchipasana nyuchi chamunopuwa neni wacho mafaro wacho. Yes, nyuchi dzinoruma ndo dzine huchi kokutyei. Takabatana naalbhamu rinonzi ndiye mwari rapastor Norest Matende vatiri kukurukura navo nhasi pachirongwa. Right, tikatidzokere paalbhamu toda kuti titore kamba kanonzi tichamuona. Yes, mwari anoonekwa nevanenge vakunda chete, vakachena pamwoyo ndo vachaona mwari. Tikatikanzwe kambo kacho katiri kutora paalbhamu ndiye mwari. Best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. ZimNet Radio. ZimNet Radio.
Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Broadcasting worldwide. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zimnet Radio, the people's choice. The people's choice. Kanonzi yes tichamuona ise Jesu vajuya vari mumakore mabvi ose achapfugama ndimi dzose dzichapupura kuti ndiwo ishe kambo karubva paalbhamu yakanzi ndiye Mwari. Pastor no rest Matende vanobuda zvavo nepachitungwizapo yes kunyatsime college asi kumusha kuhwedza njanjanzi kwamanyanga ndo kumusha kwavanobva ikoko. Njanja yakaipa, hwedza yakaipa ndodaro kuti mukitiwa zvakanaka muri Zimbabwe. Tiri pachirongwa chipasina nyuchi, tiri pakukurukura zvedu nevaimbi sezvatinoita zvedu week in week out. Ndodaro kuti mukitiwa zvakanaka. Album iri munokwanisa kuriwana waridaka unokwanisa kundibata pa 07861783929 ndo namba yangu yeWhatsApp iyoyo 07861783929 UK number ndokukonekita na Pastor no rest Matende owaisirawo mbichanaka ini ndozokupa album yacho. Pane chakaipa here? Hapana chakamboipa. Right. Pastor, mungade kuti tanongorerawo here nemachallenges amuri kusangana nawo imimi muindustry imomo uyezve pamwe mungade kubva mazongotibatirawo kuti album ndiye Mwari, dzimbo dzamungade kungotitaurira nezvadzo ipapapa ndedzipi? Machallenges atiri kusangana nawo akati kurei mukoma Mafaro. Ndinoona kuti Mwari vakatibatsira. Chinhu chakanyanya kukosha kuve nemainstruments. Munoona practice chaiyo kuti nekuti chinhu chese chikake chisina kuitwa practice yakakwana hachigoni kubuda zvakanaka. Munoona, so that challenge yakakura stereke yekuti munhu so muimbi unge uine zvinhu zvako, equipment rako rakadini rakakwana, uve nemamembers ako, maband members ako akakwana. Zvinhu izvozvo zvinobatsira kuti chinhu chamunobuditsa ipapo even live show yacho inenge iri more powerful. So ndo chinhu chandingatoti chakanyanya kubata ichocho, kuti ndikakwanisa kuwana PA system yekutrainesa yekugadziridza kuitira kuti munge muri makanyatsogadzirira zvakanaka mumashows whatever zvinenge zvichida kuitwa, ipapo pakange pakanaka pakadaro. Zvakare nenyaya dzekupinda mumastudio mune muchida dzimari, ndo challenge imwe iyoyo kuti mari izvezvi dzinenge dzisiri kubatika. Saka tichida kuti ipapo panguva yacho nayo unenge uchishayiwa mari iyo, ndo paunenge uchinzwa mazwi akawanda achiuya okuimba, unenge uine music hobho chaizvo, asi kuti upinde mustudio hamupindiki. Saka ndo challenge imwe iyoyo yekushayiwa kwemari yekupindisa mastudio, nezvakare nekutenga nekuwanawo system yokuitisa mapractices nekugadziridza. Album ndiye Mwari rakamira rakadai, rine masongs anosvikaiwo 7 arinawo. Munana iyo song inoti iyo Baba Samasimba, ana ndinogamuchira Jesu, ndinoteremuka, tichamuona, ndodaidza Jesu, ndinoimba naJesu, turai mitoro. Ndo album ratinaro iroro, ndo ratototi ndo latest because ndo ratakapedzera kubuditsa 2019 takarilauncha. Mwari vakatibatsira zvikakwanisa kuitawo saizvozvo. Izvi ndazvibvunzira kuti musazoti mushamarari anosona mabhodhoro. Hanzi airi bhodhoro ndi ndakarisona, ndakazodai pakaipa. Mazvinzira mega kuti album rakamira 7 tracks, vatsanangura mhanzi dzacho dziripo ipapa paalbum racho. Pastor no rest Matende, muimbi wedu wezuva ranhasi. Pastor, mungade kuti udzawo here? Ini ndakaitawo experience yekuona kuti wamwe vaimbi pavanoenda kunerekod apa anozviisira malead vocals ega, obva azvibheka nekukavanisa kwavanoita
chi mazwi acho. Asi vamwe ndo vanoenda nevamwe nekuti vanotaura vachiti hano ndinenge ndichidawo kunzwa different voice rinondibheka. Saka imimi pamunopinda mustudio apa muri kupinda nemabacking vocalist enyu here kana kuti muri kungoenda mongonoita hwandari yega zvese pari kudiwa majekisi pari kudiwa chi nechi nechi mazwi achichinjana pari kudiwa kasoprano kabesi katena muchizisira mega mungade kuti zivisawo here ipapa. Ya pakuimba munoona DJ Mafaro ndinongotenda Mwari kuti Mwari vakandibatsirawo kuti pavoisi iro rinokwanisa kuita zvizhinji riri roga. At times pane pamwe pokuti unozoona kuti pane band usina vanhu vese vekuti vagozobheka unogona kutoda kuti ndoda voice running kuti ringe ripo but hauna chekuti umupe kuti auya abheke. Saka you end up wangozviforsa kuti ndofana kutoita zvinoita kuti zvinoenderana nevoice riripo iroro kuitira kuti music isamire nekuda kwekuti hapana munhu angaifanira kunge aripo hapo. Saka ndinongotenda kuti basa raMwari ringopfuurira mberi. Shuwa ndinotopinda ndotozvivambira ndega ndapedza kuvamba ndotozvidayira futi ndega maparts ese ndinoisa ndega. Saka ndinongotenda Mwari kuti zvingopfuurira mberi zvikwanisiro zvichizokwanisika kuwanika kumberi. I think band rinenge rapo rekuti unenge wakuimbawo wodayirwa. Saka ndinongotenda kuti so far so good. Zvimwe zvacho zvokuzvipindira wega mustudio zvinochiita kuti maexpenses aite mashoma nekuti ukawana vanhu vachakubheka vanoda kupinda navo vachada kubhadharwa vachada mari dzekufambisa vachada mari dzechikafu zvese. Saka ukanga wapuhwawo chipo naMwari chekuti unokwanisa kuzviitira wega aiwaka ndizvozvo ozongotsvagawo zvako kumashows kumalive shows ndokaunotsvaga vanhu vanobhekawo vachidaro aiwa tinozvitenda murongero wakanaka plus woproducer futi kaanenge achidawo mari dzake dzekuzomaster wakomana kana kubhuka mustudio macho. Right, rega timbotarisa panhepenyuro apa. Ndinoziva hangu kuti munenge mambotaura tichatanga asi hazvina kuipa kuitira vari kuti batawo izvozvizvi mumaradio stations ekuZimbabwe manzi dziri kurira here nekuti kune vamwe vatakataura vachiti unogona kuendesa manzi yako asi kana pasina yecoke nefanda rinongonokandwa kuhameno. Ndizvo here manzi dziri kurira here dzipasta? Ya music iri kuridzwa hapa mhepo iri kuridzwa DJ Mafaro haakuite zvekutamba. Ndikuona Mwari neimwe ipapa ndaitoshamisika marimwe zura ndasina kutoendesa iyo song yandakaita iyoyo featuring ana Tremo Bande naJoseph Tivafire ndakatovhunduka ndichitonzwa kuti yarira paNational FM ndasina kutomboiendesa kumastations kureva kuti naivo vakutotsvagawo music iyoyi ma-DJs nevanhu vekumaradios. So ndinotenda kuti zviri kufamba mukoma Mafaro. Mwari vari kutiitira zvakanaka. Tiri kuridzwa zvakanyanyisa masimba inoridzwa zvakanyanyisa. Tiringoona Mwari. Zvakanaka zvakadaro. Yes, zvinotendwa nokuti ndozvazvinoda kuti vanhu vazive kuti muimba ariko manzi dziriko zvofamba zvakadaro zita richikurawo zvakadaro. Rega tidzokere paalbum ndiye Mwari tinoda kuti titori track number 1 tinoteremuka. Yes, unombofamba nemukwidza haurambe uri mukwidza zokuti uchateremuka. Pastor Norris Matende vakomana impalbum ndiye Mwari kambo tinoteremuka muri kukanzwa pachirongwa naMafaro. Nhasi ndo muimba watinaye Pastor Matende. Makadi komesa muri kutibata musakanga subscribe kuMafaro Huchi pa YouTube. Zviende kumberi mberi. Rega tikanzwe kambo. Pazvinorema ramba uchidaidza Mwari, apo pazvinoma ramba uchidaidza Mwari, pazvinorema ramba uchidaidza Mwari, zvakakuomera ramba uchidaidza Mwari, kukwira makata hazvireve hakuna materu, kukwira makata hazvireve hakuna materu. Tichateremuka chete, tichateremuka chete,
tichateremuka chete, tichateremuka chete, tichateremuka chete, tichateremuka chete. Kana urwere wauya itandiri mukundi, kana mhepo dzasimuka itandiri mukundi, kana hama dzakurasa itandiri mukundi, wapererwa netariro. We play the best music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. Sakuomera itandiri mukundi, sakuremera itandiri mukundi, sakugoshera itandiri mukundi, sakugoshera itandiri mukundi. Ndiri mukundi na Jesu, ini ndiri mukundi, ndiri mukundi na Jesu, ini ndiri mukundi, mukundi na Jesu, ini ndiri mukundi, ndiri mukundi na Jesu, ini ndiri mukundi. Uyu murume anoti ndaida kunamata Mwari, asi mukadzi wangu anonditadzisa ini. Uyu mukadzi achitiwo ndaida kunamata Mwari, asi murume wangu anonditadzisa ini. Sakuomera itandiri mukundi, sakuomera itandiri mukundi, sakuremera itandiri mukundi, sakugoshera itandiri mukundi, sakugoshera itandiri mukundi. Kana zvakuremera ramba uchidaidza Mwari, kana zvakuomera ramba uchidaidza Mwari, nokuti mumwe nemumwe In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Kana nguva yakwana uchanomira wega, ramba uchidaidza Mwari, ramba uchidaidza Mwari, ramba uchidaidza Mwari, ramba uchidaidza Mwari, naiziro kwaari, ramba uchidaidza Mwari. Sakuomera itandiri mukundi, sakuomera itandiri mukundi, sakuremera itandiri mukundi, sakugoshera itandiri mukundi, sakugoshera itandiri mukundi. Wakabata kakambo kacho ndokanonzi tiri kuteremuka, tinoteremuka. Kana zvinhu zvabhainda aikona kuzofunga zvimwe zvisingaiti, idedza Jesu. Kari kutikurudzira kuti tiri mukati menguva dzekunge tiri pachimona uswa dzakambunyikidzwa bairirwa pakona. Ziva kuti unofanira kudedza Ishe Wamasimba Ose chete. Yes, tichateremuka mukwidza zvinoreva kuti uchateremuka. You can be going through that process yekuti zvinhu zvakaoma, kumusha zvazodini, hausi kwanisa kuenda kumusha, vana vanetsa, mukadzi, murume, zvese zvinhu zvichingonetsa zvakadaro. Asi ramba wakamira pana Ishe Wamasimba Ose. Kambo ndoka kuti kurudziraka. Kambo kari kuwanika pabhamu yakanzi ndiye Mwari kubva kuna Pastor Norris Matende vatinawo pachirongwa
nhasi kubuda kuNyatsime College ini ndiri kuno zvangu South East of England Desert Studios. Right pastor, mungadi kutibatisa here kuti dzimbo manzi iri kutengeka here, iri kutengeseka here, muri kutengesa manzi mega here mimi, kana kuti mune vanhu kana kuti kambani iri kukutengeserai muchizoenda muchinotorawo mari dzenyu? Ya ndizvo zvichaizvo mukuma Mafaro. Zvazviri kuita ndizvekuti pamasales apa hatina izvo zvandinaro vari kutengesa murodhi, asi ndiri kungoona maCDs ari kutenderera kureva kuti vakomana vepairesi vaya vari kumatenderedza zvakanyanyisa. Ndiri kuvaona pese pese mutauni pai Mbare uku mukaenda mabhazi anoenda kunona South Africa ndiri kuona maCDs achitenderera, asi ini so far handisati ndane vanhu vanokwanisa kunditengeserawo maCDs. Saka zvandakagona kungoita kungoisa ndine channel yangu paYouTube yandakakwanisa kuvhura, so ndo pandongoisa music yangu nepaFacebook zvotongofamba zvakadaro. Ndinovimba manzo wako uri kuwanika manzi dzawo paFacebook dziripo, paYouTube dziripo. Chimwe chamungazongodawo kuvabatsira ndechekuti subscribe ai pachannel yavo paYouTube iyoyo, zvinoitawo kuti vazowanawo mbichana kubva zvinoitikawo paYouTube ipapo. Mungasubscribeawo manumbers avo akakwana akasvikawo kuma 1000 uko, vanokwanisawo kuzoitawo zvokuti vakwanise kuwanawo mbichana paFacebook paYouTube ipapo. Saka kune vangade kuvabata direct, namba ya Pastor Matende inoti 07733861888 07733861888. Musakanga nokuzoisa kodi yekuZimbabwe 263 mubva mazobvisa 0 naika. Yes, so it's 2637733861888 ndo namba yamunokwanisa kuwabata iyoyo, kana kuwabata paFacebook kana kuwabata via YouTube. Munongoisira nhingirikini message ipapo, vanokwanisa kuzoiona ipapo, kana kubata nawo neni Mafaro wacho. Yes, pa 07861783929 07861783929. ndiri kuno zvangu UK, saka kandokuisa code ndokuconnecta na pastor waisirawo mbichana. Album rakanaka iri, album rakanaka. Pastor, tofambira pamberi nechirongwa. Ndiri kuda kuti mutibatisewo panapa kuti padzimbo idzi pane dzamungade here kumbotsanangura nedzadzo zvakaita ana Samasimba nana ndodaidza Jesu, mungade kuti mutaure here mbichana pamusoro pemhanzi idzodzidzi? Ya ndingangoti pamasongs ose andakaita paalbum ndiye Mwari, ndinoda kutanga nesong yoyi iri pasi pemazwi angu aya inonzi Samasimba, song yataimba tiri kwamugodi kupostori. Zvazobva ikoko tikaenda yainzi Ofaki kutungamirwa naBishop Machinga. Taiimba song iyi yainyanya kundisimudzira zvakanyanyisa, nekuti pane imwe nguva inotaura neshoko raMwari kuti dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Saka pane nguva yaunogona kuomerwa, pane nguva yataiomerwa, pane nguva yatinogona kuomerwa senyika yeZimbabwe, sevanhu vari kurarama panyika, asi tinotoda simba rinobva kuna Mwari kuti rikwanise kutisimudzira panguva yatinopera simba. Mabvi paanopera simba pakunyengetera, tinoda simba rinobva kuna Mwari kuti ritisimudzire. Tinoda Mwari kuti vatipe simba rekuenda pane chimwe chigaro, pane rimwe level. Hazvigoni neketega, zvinotoda simba rinobva kuna Mwari. Saka this song yanga ichingotaura chete kuti Mwari, tinotoda simba renyu kuti tikwanise kuenda pa the next level. Tichingotenda Mwari kuti vakaita zvakanaka, vakatitumira Jesu Kristu kuti nekuda kwake tikwanise kudaidza Mwari achiuya pakati pedu, nekuda kwake tikwanise kuva vana vaMwari. Saka ari kungoparidza bedzi shoko iyo song yekuti Samasimba ari kungoparidza shoko rokuti tikumbire simba kubva kuna Mwari, zvakare tichitenda Mwari nekuda kwekuti vakatipa Jesu Kristu kuti ave chipo nechibayiro pamuchinjikwa kuti tive vana vaMwari. Ndichataura zvakare pamusoro pesong namba 7 iri pasi pemazwi angu iyi, song yandinodisa chaizvo inonzi Ndodaidza Jesu. Iyoyi song iyi inondiitira zvakanaka. Tine imwe nguva vadikani yatinofanira kuziva kuti zvedu zvese hazvina kumwe kwazvinoita kunze kwepana Jesu Kristu. So
iri ngotaura ichiti zvichirema ndoramba ndichidaidza Jesu, ndichirwara ndodaidza Jesu, zvakandiremera ndodaidza Jesu. Ndine whatever situation yamukira kuupenyu hwangu iri kudzidzisa nekusimbisa nyaya yekuimba naJesu Kristu nekuramba takanamatira paari. Tisaimba navanhu, tisaimba nen'anga, tisaimba nezvinhu zvakamuka panyika ino kana zvipi zvazvo, asi tivimbe naJesu Kristu. Ndo zvairi kutaura DJ Mafaro. Isongo yandoda chaizvo iyo iri pa album ndiye Mwari track number 7. Iyo hainambonyanya tenderera stereka, asi ndinotarisira kuti Mwari vakatitendera tikakwanisa kuwana mafinances naida kuita video song iyoyi itange kufamba zvakare mumafans edu akaniteerera izvezvi, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Munzwisise zvairi kutaura. naJesu tinosvika kure, naJesu hapana chinorwa nesu chikakunda. Mhuri yeZimbabwe kuna vari kutibata vese. Yes, ndokuchingamidzai pachirungu kuchipasina nyuchi. Mafaro wacho. Yes, hanzi usazodherera tsuro ukamona akararama nhede anotemba speed. pakaipa right. Marinzwa akasoko iri pana Samasimba na ndodaidza Jesu. Uri kutongonzwa kuti imharidzo pachayo, mharidzo chako chaunoda chiti kuzongotiririsa masoko, uona kuti ndezvipi zviri kukutadzisa, zvii zvaunoda kuti utaure kuna Ishe Masimba wako, wosimbiswa woramba uchidaidza Jesu, chichifamba zvakadaro. Rega tidzokere paalbum ndiye Mwari. Ndinoda kuti nditore track number 7. Track number 7 inonzi ndodaidza Jesu, iyo yavataura nezvayo. Tinzwa kuti zvakamira sei mukati mekuomerwa kwese. Shuwa ngatidaidze Jesu. Ini ndinovadaidza misi yese nguva pandinombogarirwa nemadzikirira paipai. Unoziva unenge wakararaka uda kudaidza kudaiso, unzwa kuti hazvisi kuita, ukangoti Jesu madzikirira anopera. Zimnet Radio ine flavor ine danger. Makadiko muri Zimbabwe, musakanga subscribe paMafaro Huchi 100 one. Ndoti Jesu wangu, ndodaidza Jesu wangu, ndodaidza Jesu wangu, Mwari makana zvichirwadza. Ndoti Jesu wangu, ndinoti Jesu Mwari, ndinoti Jesu Mwari, Mwari makana. The only station that brings you pure entertainment. Zimnet Radio. Ndodaidza Jesu wangu, ndodaidza Jesu, ndodaidza Jesu, Mwari makana. Ini ndichirwara ndodaidza Jesu wangu, ndodaidza Jesu Mwari, ndodaidza Jesu Mwari, Mwari makana. Zvakandiremera ndoti Jesu wangu, ini ndoti Jesu Mwari, ini ndoti Jesu wangu, Mwari makana. Zvakandiremera ndinoti Jesu, ndinoti Jesu wangu, ndinoti Jesu Mwari, Mwari makana. Handivimbi na vanhu panyika, handivimbi
Jesu wangu Mwari makanaka In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Jesu wangu dodaitsa Jesu wangu dodaitsa Jesu wangu parimakana ini dodaitsa Jesu wangu dodaitsa Jesu Mari dodaitsa Jesu wangu parimakana. Ipapo wapabata kapo ipapo panoti Jesu zvichirwadza kunyanyisa munguva dzekuomerwa dzidzi momomo zvichirwadza zvakasunga unge zvisazombosungunuka ipapo dedza Jesu. Haikwambofunga zvimwe zvino ba kune vangu vakafunga kunoroverwa hakata, vamwe vakafunga kunobata machira, kwete kana unobata midzi hazviitiba, zvinoda Jesu akasika denga nepasi. Tinozoimba kambokai kuti Mwari mubatsiri wangu zvese zvisati zvasvikwa pasi denga nepasi imi manga muripo, ruoko rwavo rworudyi runotidzivirira pane zvese. Edza Jesu. Kamba karubva paalbum ndiye Mwari, album raPastor No Rest Matende vatiri kugurukura nawo pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Ini ndikuitirwa zvakanaka. Right, Pastor. Tafamba nendima. Mungadi here kuti batisa panapa Pastor kuti mimika tonei tomboti mandivhizitira naika momboti mandivhizitira naika ini pamwe ndine machanks zvangu netumatemba twangu toti asi mimi chamungafunga kuti but ndikabikirwa sobarabaka zvinogona kuditira bho ndichipi tombotesa zvamunofanira kudya hapana chakamboipapa konguva ndeyedu hapana chakaipa. Ndinotenda chaizvo DJ Mafaro. Ndikangoti pachikafu apa ndikati washe ndinofarira hangu chicken. Huku ndinoida ndinoda chicken and rice. Ndo zvinhu zvandotongoda izvozvo, ndo zvinhu zvandofarira zvakanyanyisa, ndo favorite dish yangu iyoyo. Thank you so much. Pastor Matende vakazopfuurawo nekumaraini kwenyu kana mukaona vachipfuura munazovazivawo kuti yes pachicken nerice apa munenge mavagonera. Kana munamato vanobva vasiya munamato nemutsindo. Ako kufara zvedu kana vanhu vaMwari kutyeiko nguva ndeyedu yokufara iyi. Right, Pastor, mune vanhu vamungada kukwazisa here mukati menguva dzino? Mukana uno ndewenyu, radanukai zvenyu, pombonokai, chirongwa ndechenyu ichi. Ndingangoda kukwazisa zvakanyanya kutangira pamuri DJ Mafaro. Zvakanyanyisa ndokwazisa zvakare mafanzi angu ose, zvakare ndokwazisa madzikoma angu, Life Livingstone Matende, Life Matende, Energy Matende, nesister yangu imwe chete inonzi Lina Matende. Ndinovada chaizvo vanhu ivava. Zvakare muvaimbi ndinofarira
my brother Joseph Tivafire zvakanyanyisa, murume wandofarira iyeyo. Zvakare tinana baba Kaswa, tinana baba Vhengere, Pastor Vhengere, Mwari vanongotiitira zvakanaka zvakanyanya, naBethan pasina wakongolomi, and my producer Lighton Ngolomi. Ndovafarira zvakanyanyisa vanhu vakaita seivava, vanondisimudzira nekundisimbisa zvakanyanyisa. Zvakare naproducer wangu mavideos B Magaya, murume uyu anondiitira zvakanaka zvakanyanyisa. Magaya anondiitira zvakanaka, anondisimbisa nekundisapota zvakanyanyisa mubasa irori iri. Ndinomukwazisa nekumufarira. Aiwa, tinotenda Mwari shuwa vakwaziswa vese on behalf of Zimnet Radio. Ini ndikakutokwaziswa nemiwo makwaziswa musina kutaurwa mazita enyu raiga. Ini ndochingamidzai zvakare ndokukwazisai mese on behalf of Pastor Matende, mese vatereri ndokuchingamidzai newese wachazonzwa audio interview yataitai pa YouTube kana kuti kumwe kwese kuna na Instagram wherever kwese kwamuchainzwa ikoko. Tinokukwazisai mese makadiko zvenyiko koko. Pakaipa musazokanganwa subscribe ku channel ya Pastor Matende iri pa YouTube, please. Ndozvinhu zvamungakwanisa kuvabatsirawo nawo kuti vakwanise kuzowana chekuti dzvi pa YouTube apa. Vabatsirei zvakanyanyisa, subscribe pa channel yavo ya Reverend Pastor No Rest Matende. Right, Pastor, takusvika kwekupedzisira. Soko kumafanzi mubva maoneka. Ndinoda kuti nditende Mwari nemukana uno. Chandingangokumbira Pastor ndechekuti album icharikauya munondibata, namba yangu aichinje, tokupinzai pamhepo futi. Zvimwe zvacho zvinoita kuti manzi zikanwa kuti yako kutokurukura nemi panhepe nyoro zvatikuita kudai zvinobva zvarasikira, nekuti mukangorichengeta ikoko musina kubatanawo nesana Mafaro zvinogona kutadza kubuda zvakanaka. Saka ngatiite kuti medzi dzacho dzibude zvakanaka. Album icharikanga rangobuda chete, beat even kana single, ndibatei, tinoona kutamba. Ndo basa redu isusu veMafaro chete promotions, kuendesa vaimbi pamberi. Tinosumudzawo tichisawo apa, vamwe votora vachiendesa kumberi uko. Right, mukana uno soko kumafans. Chandingade kutaura kumafans ndechekuti Mwari vane zvavari kugadzira. Regai ndiperere pakuti takaona, ndofunga takaita album rinonzi Anointed Scriptures, takaita ndiye Mwari takaita iri, takaita masingles 3, but ndikuti Mwari vane chimwe chinhu futi chavari kugadzira. Ndai ndine tarisiro yekuti this year ndaida kuti ndikasike kubuditsa sezvo last year isina kubuditsa. Saka kumafanzi ndiri kusimbisa ndichiti hatisi kumira, tiri kuenda kumberi. Nenyasha dzaMwari gore rino tofanira kuti tibuditse rimwe album rakakura kwazvo. Zvakare tine vaimbi tine vanhu, ndine mafanzi akasiyana siyana. Kune vamwe vari kuda dzechipostori dzisina magitari, nevamwe vari kuda dzepentacostals nemagitari. Saka ndiri kukugadzirirai mitakunanzva yakakura kwazvo inoenderana nezvamuri kuda chaizvo. Saka ndiri kungosimbisa mafanzi ndichiti zvamuri kuda ndo zvatiri kuzoita. Chatiri kuda ndechekuti mazuva atiri kuimbaya asvike kwamuri, akubatei, akusimbisei, akupei tariro, akuvakei. Izvo ndo zvandiri kuda izvozvo. Saka ndichaedza nepandinogona napo kukupai sezvamakada, asi shoko muchirinzwa muriteerere kwazvo kana richinge rabuda. Ndinotenda chaizvo kuvatsigiri vangu vose vanofarira music yaPastor No Rest Matende. Ndinoti ndinokudai zvakasarudzika, ndinokudai zvakanyanyisa, ndinokudai hama, ndinokudai kuti ndive pandiri apa ndimi, kuti ndirambe ndakatsunga ndimi. Ivhangeri ndibatsirei kuti tiiparidze kure nepedyo. Ikoko music ngaitenderere pamuri ipapo, vari padhuze ngavanzwe shoko riri mumasongs aya. Ndiri kungoti vatsigire vangu ndinokudai, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ndiri kunyeurirai nekukurumai nzeve zvishoma ndichiti gore rino Mwari vanenge vari kutirongera zvakati kurei. Kana zvikatifambira zvakanaka, ndine tarisiro yekubuditsa maalbum 2. Kamwe chete achinge akaita album reacapella. Acapella ndo music yatinoimba inenge isina magitari, iya yatinoti yechipostori. Toita rimwe racho rinenge rine magitari rose ari 2. Ndandine chinhu chinditarisire kuti Mwari vakandifambisa zvakanaka mugore rino.
tinotenda kuti munoinzwa ichibuda, ende isati yabuda ndichakuudzai kuti takuda kubuditsa tose tova ready togamuchira shoko ratichashumira nenzira yekuimba. Vatsigiri vangu ndinokudai zvakasarudzika, itirwai zvakanaka, mwene umwari kwaari. Oh yes, oh yes, oh yes, wanga uri mufaro wangu kuva nemi DJ Mafaro pachirongwa chino. Zviro kwazvo mazviita zvenyu, ndava nenguva yakanaka mani, ndaitirwa zvakanaka ini. Imi itirwai zvakanaka my DJ, komborewai zvakanyanyisa, mazviita imi nekutitendera kuwana mukana wakadai. Zviro kwazvo kusanganisa nevadikani vandinoshuwa nemwoyo kuti dai zvaigoneka tichionana everyday nemafanzi angu. Asi Mwari tinotenda kuti vachatigadzirira mukana wokuramba tichionana. Mwari vari mubatsiri wedu. Mazviita DJ nekutisanganisa nevatsigiri vangu, mazviita DJ Mafaro. Thank you so much, thank you so much. Muve nenguva yakanaka muri yeZimbabwe, hama dzose muri kwamuri munyika dzakasiyana siyana. Tinokudai mafanzi angu. Thank you so much DJ, thank you so much mafanzi angu. Watereri matendo kasingaperi, neniwo ndatendo kasingaperi, saka tese totendana. Aiwa, well done. Saka zotochiita manje basa rapo manje ndiri kutsvaga manzira ika. Warida album rinonzi ndiye Mwari, album ndinaro inini, asi chandinokurudzira ndechekuti iwewe tanga wabatana na Reverend Matende waisirawo mbichana, sezvo manzo vari kutaura kuti vari kuda kuti vazotibuditsira maalbum mairi. Haauye ega, anotouya vabhadharawo kustudio, vabhadharawo producer and all the staff, vanhu vanenge vari kushanda navo vese vachibhadharawo vanhu vavo. Saka iwewe kana uchiappreciate kubuditswa kumusic, batana nawa mfundisi Matende, Pastor Matende, yes, panhamba dzavo dzinoti 263 7733 86188, 263 7733 86188 ndo nhamba dzavo dzaunokwanisa kuwabata. Kana watadza wauda kubata ako inini mushamarari wacho 07861783929, 07861783929. Usakangana kuisa UK code. Ukandibate papo ndoita kuti uite link up na Pastor Matende ovaisirawo mbichana. Album rakanaka iri. Right, mukuvhara chirongwa totora kambo track number 6. Ndinovimba naJesu. Ainini handina mumwe andimbovimba naye. Handivimbe kana nemunhu, handivimbe nemidzi, handivimbe nemachira, handivimbe nezvimudhori zvine maziso asazvione, kana kuti zvine maoko asazvibate, zvine makumbo asazvifambe. Ndinoimba naIshe Wamasimba Ose akasika denga nepasi kwese kuzara kwaro, mhuka dzesango, varoyi, zvese anongovada zvakadaro. Asi pane extraordinary grace yavanozopa kune vanodayira mushoko ravo. Hande nayo ndinovimba naJesu. Itirwai zvakanaka muri Zimbabwe. Ndinosangana zvakare muzvikamu zvinoteera. Ndichange ndikukuudzai pandinenge ndine mumwe muimbi zvakare live, Pastor Matende, tanga tiri kubatana nawo vari paNyatsime College. Yes, wangopfuura kwamakoni kuye wadai apo. Aiwa, yes, unopfuura pachikwana obva kuti fambe obva waona college yachona usati wasvika kwamakoni. Ndinokuziva. Rega tikanzwe kambo ndinovimba naJesu. So
Zimnet Radio. Locked on to the hottest station. Zimnet Radio.